Madhoka maBuja tauya nonhau dzanyasi zuva rechigumi noribodzi mwedzi uno waKukadzi. Nyaya yevarimi iri kuramba ichindohwadza kureketa kuno. Varimi vofoja boka rino vakarima chibere wakaendesa iko kuGMB wese wapinziwa mushishi kureketa kuno nokuti kwawakaendesa malidzo kuri bei chaburika. Wofoja waye wakanga wakaita kunyoresiwa mapepa okuti munopuwa mbeu nomafotereza mozotengesera vanenge vakupaiwo nanyasi wabiyawo waribe kubhadhawa zvokutoti zvirurira kuhwadza ipapa pari bagoziva kuti wachaita kudini. WoTIMB waribe chavari kureketa nozvonhau yacho kana kuti waedzewo kubatsira varimi idi ikadzionere chaiyo kushamba kwomubodzi ipapapa pari bagoziva kuti zvichapera zvakaita sei, asi varimi vari kuramba vachindohwadziwa. Wanoringa nozvomitengo yomapfuta dzimotika pawodzipo nemweya wokubikisa wozera wagoreketa iwo kuti kureketa kuno wachatanda kuchinja mitengo yomapfuta aya pamwedzi nopamwedzi. Mukaona padare waguta mari ipapapa pawanga wari kuita pasondo nepasondo unosaya kuti zvauya sei nokuti wanga wagara wachindoita pamwedzi nopamwedzi bvawandochinja wegani waribe kureketa kana nomunhu. Rekai tione kuti wachazvivita kusvikira rini ipapa. Bato roCCC ragoreketa kuti rano maRally anosvika 68 pachirungu arambidziwa nomapurisa zvokutoti pari bagoziva kuti zviri kudini ipapa. Wamwe wagototi gore ribodzi irori raratidza pachena kuti mapurisa aribe kana chibodzi chaanoda kuti CCC iite zvakanaka. Wagondoti wamwe anga wandoita CCC iite vanhu vanoita kana zviuru 10 chaizvo zvinoenda kuoungana kuita rally tione kana mapurisa akatisunga tese. Wamwe wagototi zvikadando peno vanokona kundosunga vatungamiri basi hwii kuti munhu wese. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei kana kuti zvinenge zvichidini. Ivo bato roCCC raramba richindoreketa iro kuti zviri kuitiwazvi ndokusenzesa mutemo kusiriko kuri kuitiwa nobato roZANU-PF nohurumende. Rekai tigoona kuti vanenge vachizvipedza sei nokuti waribe chavari kureketa kuti vari kufunga kuzviita sei kuti zvipere zvinhu zvii. Tiri kufara kureketa kuno kwaino bazi rinoringa nezvokunyoresiwa kwevanhu novavhoti roCivil Registry Department pachirungu raagoreketa iro kuti richada pokare kupinda munharaunda dzedu richinyoresa vanhu pokare kuti vavhote. Rekai tione kuti zvinenge zvakamira sei. Pawanenge wandoti nyepapo ndipo tinokunyepai kuti zvakamira sei ipapo. Kambani yemagetsi yoZESA yagoreketa iyo kuti yatanda manji kuti ichiite izvezvi zvokutenga magetsi anenge achibikiwa nozuva anenge ari mudzimba dzevanhu. Vanhu vane mamita akaisiwa iwo kuZESA kuti vari kutenga magetsi ikweyo. Zviri kuita kunakidza. Masikati aya pavanenge vari kunadzira magetsi akawanditsa kudarika avanoda vanenge vachipa kuZESA, asi kana ivo waakudawo magetsi manhoko vanopuwawo pachena. Rekai tione kuti zvinopera mushechere kana kuti zvinenge zviine zvimwe zvakaita kuwanzika zvisiri kuburika pachena. Tinenge tichindokunyepai. Izvezvi vanhu vakuona manji kuti sei zvichireketewa kuti chine mashura chinoteka tsaba. Izvezvi kureketa kuno munin'ina waMorgan Tsvangirai, Collins Tsvangirai, uyo akanetsa mudzimai wache Elizabeth ipapa aenda koti ndabenuka hangu kubato roZANU-PF. Imiwe motoita kuona kuti Tsvangirai anga akaita kusosewa nombavha novanhu vanyengeri chaivo. Rekai tione hedu kuti zvinopera sei, asi kumagumoku kunoramba kuino nyaya. Mapurisa muSouth Africa asunga vanhu vari kuti 10 nomubodzi
wariwo muZimbabwe wasungirwa nyaya yekutekaidza forgeries libe kubhadhara mari zviri pamutemo nokubhadhara mutero kuenda munyika yeSouth Africa. Kureketa kuno forgery kuendesiwa kwayaita vanhu vava vakabatiwa inodzi motika dzinoita 10 chaidzo. Apa kwasungiwa vanhu 11. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi, pakaita kuoma chaiko. Asi vanhu vakaramba vakadari, aiwa zvinoramba zviita kuti zviite zviri nani peno. Ukama hwedu ndokuti huitewo zviri nani hwenyika yeSouth Africa noZimbabwe. Ngatiringedzo pasi rese. Pasi rese ramukirira kutonyepiwa kuti kwai anoimba musambo wehip hop achizikanwa nezita rokuti aka akapfuhwa akabva apfa kunzvimbo yeFlorida pamugwagwa uri kuMorningside kuDurban. Pakareta kunyangariwa chaipo. Zvina zvaburika pachena kuti munyika mumu kana wandokuda haiwa wanondoenda newe wondogwarashiwa chete. Zvinoparibe chizvino. WoZambia wabiedu wagoreketa kuti kwai kuendesiwa kwemagetsi munyika mavomo kwakuhwa. Rekai tione kuti zvinosvika papi uye zvinoitika kusvikira rini izvozvi. Gurukota romudunhu rokuLimpopo rinoringa nezveutano Poppy kwai agonzi neHealth Professionals Councils of South Africa vanoringa nezveubasa nokusenza kwana chiremba nevanhu vese vanoita kusenza muutano. Kwai unhu hwache huri kuramba huchienderera kunge runyemba rwokutambarara. Ipapa heno kuti zvichapera chere kana kuti zvichadini, tiri kutoona achiendesiwa kana kumatarauzi mhosva kuti abisiwe pakuita kunze hanzi ndichiremba. Rekai tione ipapa kuti inopera sei. KuNigeria vanhu vari kuda kupinda musarudzo ikweyo. Kwai izvezvi wakuita manje kureda kuenda isaya chemu nomuhombodo zvova zvatoita zvisvinu. Rekai tione kuti wanoipedza mushechere. Kwai sarudzodzo dziri kuosondori kuuyari. Tandomirira kuti tione kuti chii chinenge chichiitika ikweyo. Tinenge tichindokunyepai pazvinoitikapo. America yagoreketa kuti yakapfura chimwe chinhu kuchibvisa pasi kunzvimbo yeAlaska. Waribe kuti nyepa kuti chii kana kuti zvakambotekaira sei, asi wagoti chinhu chii changa chiri munyika mavo. Imi zvakaita kuoma. Asi rekai tione igwe zvinoperera izvozvi. Tiri ipapo zvedu. Rekai tigumire pano kosondo rino. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.